Nzwa muchiti hama dzenyu kana kuti vari mudhuze nemi vanoti unofanira kunge uri kurehab. Chikonzero? Nekuti nhau dzatiri kutaura idzi dzinotoita kunge tiri kunyepa. Okay. Saka ukaramba wakatsimbirira ipapo kana idzo nhau dzekuti unenge uchiroteswa zvinhu kusaziva takunyatsa kupatsanura ndo zviri kuita kuti handiti izvozvi titori pabasa. It's Saturday evening. We are working because we know what work needs to be done and we are behind time. So I suppose, families ndiri mwana mukomana mukuru vanenge vane expectations, colonialism, the American dream, ndiri munhu akabva kuEurope. I've won so many awards, ndakapiwa scholarship yeColumbia University. Saka panyama zviri normal vanenge vachiweya zvinhu izvozvo shaya kuti nemamwe makwenzi epasi chigara tinofungaidza nawo atinoshandisa gwenzi remupanjere ndo nhau dzacho idzodzo dzari kuti tine tichisimbira zvatinenge tichiudzwawo kuti vanhu vanogona kurapika nemichero yesango kana natural medicines. Saka as an ambassador for such a conversation, zvakare ndichifamba ndakabata mbira nechichichi vanhu vachikona uchifamba netsoka vachiona vamwe vari mumarapta vanofunga kuti pamwe pane dzisiri kutora musha. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.